mangwana acho ndobva ndaswera ndichirongedza. Ndiri pakati pekurongedza ndakasangana nependi rechikadzi rakaputirwa ndikatauro kangu zviri kumusoro kwematress. Uye murume wangu anga asipo, handizivi kuti anga ari kupi, asi chandoziva ndechekuti nguva zhinji aigara kumba kwegirlfriend rake raidana naro. Inini ndane gore ne 2 months ndabva kumba kwangu. Ndibasa tatevera kuti ndibve kumba kwangu. Ndakabuda ndichenda kushamba kunona sisi wangu. Ndadzoka ndakasvika munhu mai atengesa property yese yemumba. Drama sofa, wardrobe, kitchen unit, TV atengesa. Ndisina kuzviziva. Ndasvika ndofunga ndiwo ndi ndofunga ndasvika ndichibva kushamba ndakanosvika ndichionawo zvinhu musisina mumba. Mangwana acho ndobva ndaswera ndichirongedza. Ndiri pakati pekurongedza ndakasangana nependi rechikadzi rakaputirwa ndikatauro kangu zviri kumusoro kwematress. Uye murume wangu anga asipo, handizivi kuti anga ari kupi, asi chandoziva ndechekuti nguva zhinji aigara kumba kwegirlfriend rake raidana naro. Zvadaro ndakarongedza ndofunga uyu akaita 3 days asingauye kumba. Inini musi wacho wandakarongedza pamba pedu pamba pasina vanhu, maroja iroja pamba pedu wanga wasipo nevana vechikoro vaigara ipapo vachiroja. Vakanga wasipo vabuda vaenda kuweekend. Ndobva ndaenda kumba kwedu kukazai. Ndabva kumba kwedu kukazai ndakangoenda ndakarara 1 day. Ndasiya ndavaudza kuti ndikuenda kukazai. Pandikavaudza pacho ndomusi wandikasvika. Pavazoita 3 days vasina kuuya, ndofunga vaifunga kuti ndichiri kwakazai kuwe. Ndadzoka kwakazai ndakasvika ndobva ndabvunza maroja ai kuti nhai chii chakamboitika ndisipo panapa. Ndakaona pendi rechikadzi mumba mangu. Wakati murume wenyu akapinda negirlfriend mumba akagara 3 days ari mumba. Murume akanga asisatenga kana chikafu mumba. Ndofunga kana upfu wandaidya chaiwo chibage changa chatumirwa kubvamba kwedu. Saka donzvo renyu chairo nderei chamakwirira dare. Ndakubvunza kuti iye achiri kundida here. Yoshinangwa tinyadei. Ulemu asi maenzi. Uya undijekesere kuti uchiri kundida here. Apa ndiri kumba kwedu kukazai. Nditori nemwana ne 2 years 10 months kana support kana kufona kuti abvunze kuti mwana ari sei. Chinangwa chenyu uchiri kundida here. Andidai. Andidai. Zvakana topata kuenda papi? Ipa. Bambi. Please write it. I'm sorry that. Ayo, bembere moshe kwetu ngote. I'm sorry that. Ngumdzira wangu domo. Zvataura zvinzwa here. Ndazvinzwa. Ruti kuti ndiri kuti mudzimai wangu ndomuda. Aiwa, kana tichibvunza kuti wazvinzwa here, mukadzi ane zvibatiso zvakasaka abve pamusha. Nhasi aona iwe waramba wakanyarara usina kumutevera, auya kuti chindijekesera kuti kusatevera. Izvo zvikwanisiro zvekusimuka kwandaita pamba uchizviziva usina kutevera. Uri kuti kudii? Ndoba nenyaya. Iwo uri kuti kudii? Sorry kutevera ndakatevera. Ndakatotuma munyanya akatobata upa akatoenda ndofunga panenge pane 2 months. Akatoenda kumba kwavo. Ndichiti mukadzi adzoke kumba. Pane 2 months. Mukabata huku yemani. Bereko wenyu vari pedyo. Kuti ukabata upe mari ndakatumira iri mari izvozvo ndozvatiri kuti wakatumira iri mari ndo huku yacho
pamusoro ida mari asi yakaenda makatobvunza vanamutauro zvichakasvika shuwa iwa uchaiziva ndange ndisipo ndange ndirikwara saka ndangoti mari iende sezvidanda. Alright, mukadzi wako vauya naamai avanga vauya. Mukadzi wako iwewe ari kuda kujekesera kuburikidza nezvawakamuyita. Inyatonzwisisa chishona. Iwe uri murudziro torai zvenchaya imwe tenderere kuseri. Uri murudziro uri mushona chaichai. Uri mukorekore. Kutaura chikorekore kana. Tiri kuti isu mukadzi wako ari kuti ndakabva pamusha nekuda kwemarwadzo yezvawakandiita uchiratidza kuti wewe waizviitira nyaya yekurwadzisa mukadzi kuti aende. Nhasi mukadzi auya kudare ari kuti ndijekesere kuti nekuda kweizvi zvawaindiita izvi uri kuti kudiko uchiri kundida here. Iwe kana uchipindura kuti hongu ndichiri kukuda unobva wazadzisa kuti nekuda kwezvawakamuitira zviye uri kuti kudii nazvo. Unenge wapindura uchipedza. Pamusoro ida mukadzi wangu ndaisamuratidza kusamuda. Munhu waati ndaendera hure rangu raati ndaigara naro harisi hure rangu, anga atori mukadzi wangu anga angofanana naye. Ko mukadzi wako aizobva here kumba kumwe kwaanogara achiuya kuzosiya pendi rake mumba maamai yake nekuti avajekesa kuti jira ravo ranga rakaputira pendi remumwe mukadzi. Anobva here mukadzi wako kurumu yake kwaanozvigarira kana mheno kwaunolodya nekuda kwokuti avaende uya mbo kwete havana kubvira vauya kumba kweapa kwaakauya apa uyu akasiya izvi ndiani anobhurugwa izvi. Ini hangu adobvira ndariona nyaya yakabvira kumba havana kundobvisa nyaya yekuti inyaya yebhurugwa. Pavakabva kumba inyaya yengoti ndangotadza kuwiriranawo pane dzimwe nyaya vataurawo zvangu vataura kuita mari yechikafu. Ndakati mari yechikafu ndokwanisa kukupai but pane kakusawirirana kakazongoitika kekuti vakazenge vakuti wati mwana hasi wako nekutadza kungotaudzana kwatatangoita mumba chete ndobva vazorongedza zvinhu ndobva vabuda pamwe. Pawakatumira iwe mari yekubata huku mukadzi asina kuuya imwe stage yawakaita ndei? Ndakangomira nanhasi nchiti ari kuuya. Ko zvinhu zvawakatengesa izvi waizvitengesa nokuda kwei? Zvinhu zvandakatengesa takatotengesa varipo hozi vakange vati wardrobe yadiki nekitchen unit yachenge ridiki ndobva ndazvitengesa tichiti tiise zvinhu kusadzosera pasina kuita nyaya yekuti vakazenge varongedza vaenda kumba kwavo vaipapa vanodzoka asi vakange varipo pamwe. Girlfriend akashandisa jira ramai ravaishandisa vakakanga mapiri mumba mavo zvikakumbura vadzoka. Property wakatengesa sokuti avaiti idiki uchida kutenga zvihombe zvausina kuzotenga unofunga kuti vanoti kudiya mari wakatumira mari yausingazivi kuti imari. Pasoro yakadaro inini maonera andiri kuita mukomana anopindura kuti uchenjeri wekwakapfava maona andiri kuita mukomana uyu indururani ane uchenjeri wakapindiridza mukomana uyu ukuwadza mukadzi upi enda aisi nyore kuti mudzimai asiye pendi muimba yemumwe mukadzi azirega kuiteera zvinoitika. Ini ndaifunga kuti iwewe waichinyatsochera nokuti 2 months aisi nyore kumunhu waunoda. Unoziva kuti chero uri kubasa chairo pakunzwisisa kwandinoita kuvanhu vanodanana ibasa chairo chairo kuti uri nyatsoziva kuti handina mukana wokudzoka. Unotonyatsoziva kuti zvizi ndaifanirwa kumbodzoka kuona mumwe wangu. Iwe 2 months wakanyatsonyarara uchitumira sadombo kumukadzi waunoda uchitumira sadombo kukumbira soro. Mukadzi uyo wakamukonza sei? Ukaita zvekukonzerwa ukaita zvekuita sei? Ndokuti pamwe zvinhu zvako zvese kuda ndezvekutumira tingagone kukublema asi iwe wakatanga nekutumira. Ndakamukonza ndega. Waifanirwa kutomuteera wega. Madzimai ndauya iwe sei wakakundika? Nyaya yezvikwanisiro kwanga ndiri kwacho zvanza zvabatana asi saka chimujekesera
uri kuona kuti zvikwanisiro zvawanga unazvo iwewe zvaitoita kuti uteere but chaishota pauri rudo. Agomba takatatirege tinzwe kuna atezvara andibanza zvataura mukwasha wenyu atezvara ava vaviri vasati vapedzerana avakateerera. aiwa pano mazwi yataura kuti pano huku yakabata huku kaingopiwa uyu baba wacho vasingazvizivi. Toda kuziva kuti vakaiona here ava pamusoro pedare nyaya yekutaurwa nemukwasha wangu nyaya yehuku yakauya nasadombo asi sadombo mari iyi haina kubva kumukwasha wangu uyu ndisanga maona atadza kutaura nhamba yemari chakazoita kuti ini ndizoti uyo arambe akaoma ngati shuwa hungu asadombo maunza zvenyu mari yokubata huku asika murume wangu chaiye chaiye ndinonetsana naye mangwana anoti iwo wakadzoka wegani iye zvino zvatumi kutaura kuti ari kuharari ava ndambuyewo vatita chido chokuti no ko muzukuru wari kudai angadzoka zvake apamba kunyange murume wake asipo asiri kuratidza kuuya ava vakati ngaauye handina kuramba kuuya huku yenye mari yakati naye tinaye ndikati zveshuwa ndikangotarisirawo ini mukwasha asvike kubva ipapo kana kuuya hauye right ipapo pakwana uri kuona here kuti chakutadzisa kutoziva puraizi yemari yakaenda kubatira huku mukadzi wako unochiziva here ndechekuti wanga usisina rudo nemunhu wakatadza kutoita tsvagurudzo yekubvunza gogo kuti kwemi gogo zvamakatumira munhu achienda kunobata huku kumukadzi wangu imbori mari iya makaendesa ndikudzoserei mari yacho nanhasi haina kutodzoka. Ndiri kunyepera mari yakashanda ndeyangu zvayo yausingazive kuti imari ti vakatoya kumba vaya natete vavo ndakatodedzwa kubva kuharare ndati yausingazive here kuti imari iyi uyezve iwe ukatuma munhu haudzorerwe here information yekuti afamba sei. Ndazvoenda ndaendesa mari yakati asi mari yagamushirwa so vapindura zvakati iwe pakatambirwa mari ukapirwa shoko rekunzi kudiwe. ndakanzi mari yatambirwa asi atezvarapo vati vakuda iwe kutozosvika ndobva wazoita sei ipapo ndopandandisa ndasvika kumba kwatezvara chimbotudzawo nguva yaunotarisira semunhu anoda mumwe wake kuti pa 2 months apa vandikasikira iwo ngokatarisira chii kuzoenda uko. ndaitoti ndoenda August muchidimbu uri kutojeka kuti mukadzi uyu handimude. August kubva 2 months dzacho idzi August waitarisira kuti pange pane mwedzi mingani? ndada kubatanidza zvinhu kuti ndikwanise kusvika kumba kwatezvara ndopainge pane tarisiro dzao kukora zera vanonzi vachikutenga dzinobva nemazera ndimi kai iwe pauri kurarama napo tapanza aiga pauri kurarama napo uyo ari kurarama sei pauri kurarama napo iwewe tapanza uyo ari kurarama sei nezvaari izvi zera raari kubva kumba kwenyu iwewe kuenda kovatungana ukayambukiwa nouyu atiuya kwauri iwe vatikutsvaga iwe zvose tiipa iwe vano mwedzi mungani tisati maona panogorera nechi tisati maona gore ratopera achirarama sei ukovati mungani toakayambuka chiya kwenyu pindura vakawanda aitsvagei zvinogogona kundika uye zvikuharare kwaunogara kwache kusvika kwakazai unopirwa mari indege iri kana tisati yasvika vhiza rako kuti haisati yasvika ngwenu pamusoro echavaviri nyaya ichapisa kwamuri makurukota ndofunga anon'onazve tapisiya kwamuri samanyanga. nyaya yakajika zvayo ikanikozoka kuti kune musikana wanzwa zvataura murume wako anzaiwa mudzimai wangu ndichiri kumunda unoti kudii? Ini imba yangu ndiri kuida asi ndine chimwe chandotanga kuti ndataura kumurume. Usati wamboita uchataura hapo ndati wanzwa zvataura kadzi wangu ndichiri kumunda zvisinei kuti pane zvatakatadzirana asi ndiri kuti mudzimai muchiri kumunda unoti kudii?
ndazvinzwa kana ndinova ndichiri kuda imba yangu. Ana adzimai vako neniwo imba yangu chiri kuida chinoratidza kuti imba yacho uchiri kuidawo chii chaunoona kuratidza mukadzi wako chinoratidza kuti azochiwa imba yangu chiri kuda mukadzi wako chiri kumuda chinoratidza chii chisiri huku yemari isingazikane kuti imari yakaida watadza kutaura wega kuti ndakanisa pondo here ndakanisa dhora watadza kutaura kuti ndindakaiendesa chitaura kuti imari yakaendesa watadza chitaura manje izvizvi zvinoita kuti kupe mukadzi iyi kuti aiwa ndinoda kuti ndimuitire zvakati ndinoratidza kuti zvishuwa ndichiri kumuda ndichatenga dress mama. ndozvaanga achifunga handichatenga dress mama asi noda kuti paita gore kapo vanhu vachirivisa kuratidza kuti imba yange yakutotsemuka ndoda huku yemombe yaunofanira kuti ubatire kuti mukadzi adzoke kumba ndo zvinonatsoratidza kuti ndarwadziwa mukadzi tiri kumuda zvinozwika bata huku yemombe ubata huku yemombe tokupa mukadzi wako muno tokupira muno mudare ramambo dotito zvikunzwika Ndinotenda mambo asi ndandine chikumbiro mari zvinezvi ndasi kuenda kubasa saka zvinogona kuti tinonokurenji chani kukurumidza kwako ndo zvinochatiratidza kuti mukadzi uri kuda wauya nani mudare rino ndiani wati baba mukoma sekuru wei sekuru ane muzukuru wenu aiwa adzimai ndakatadzana nawo asi ndichiri kuda mukadzi asi ndati patsika dzechivangana vanhu vatadzirana papa nenguva yareba pagore zvinoita kuti imba yanga yakutsemuka nezira rine mwana wayo dai kutonzwa kunzi akumurume akatowanikwa kure but munhu akazvichengetedza akazvibata akabva kumba kunana baba vane hunhu vanoziva kurayira vanhu nanhasi akangomirira imba yake nanhasi nda kutaura kuti imba yangu ndichiri kuida asi samambo ndandongoda mombe imwe chete yaanobata sehuku yekupasi mudzimai wake yesori imombe yesori yerurengero yekukumbira rurengerero aiwa ndapanza mama ikati unobatanidza zvotodzoka handida zvavawirirana zvavo saka kana zvakadai so zvakarongeka endai munobatsirana naye mubva magadzisa nyaya dzekuti zvaringa zvakutaurwa zviya zvezvi hazvitenderwi itori mhosva yekuti chinoshandiswa naadzimai vake jira roonekwa kuti uri pane hazvitenderwi padzika dzedu zvechivanhu zvine matambudziko zvine izvozvo handiti munonogara naye pasi muzukuru wenyu mumuudza kuti aiwa upenyu hunodai mukadzi anobatwa soo zvinodai zvodai saka makakurumidza imini ndichakusunungurai kudari kuti akupai mukadzi kana mombe yadi yawanika yakashayika iri mombe inotsika kana yakauya iri mari zvakavita vamwe muno tinotambira kana iri mari mudare ramambodotite $250 zvikunzwika kuti asina mama toti akaona 150 asi chazotsvaka imwe 100 tatekupai mudzimai nhasi izvozvo ndatenda anditi zvakanaka mazvinzwa nenge atezvara tati ndakabati kukuyei yemombe modzorerwa mari yedare yakakwirisa mwana wenyu adzorerwa kuti mari yedare zvikunzwika hatizodzora nyaya mumashure rikati titange tambomirira timuone kuti kana ari kuda mukadzi achabhadhara chi huku yemombe iyo zvikunzwika zvikatimbomirirai ipapo saka hatisi kunyora dheti because hatiregai nasekuru tichambonodi zvida pamufa tinoita dare after 2 weeks vangona kudzoka tokushedzai kuti aiwa dzokai imi kana marongekawo munogona kuti udzowo pasine mazuva ekuti tizviite mudare redu zvobva zvafamba zvakanaka